Panguva ino vagari venyika yeZimbabwe havachateereri zina basa. Tiri kuona kuti the ruling party ZANU-PF iri kuziva chokwadi kuti number one havachadikanwi nevanhu, and they know very sure kuti nguva yavo vari in power avo panguva ino yaredusa yava ishomanene. That's why muri kuona vakomana vari kuita chipatapata, mukaona matenda avari kugirebha nekusekiwa panguva inoi ari kunyatsokuratidza desperation yakarova vakomana. Saka vana mashoko anobuda panguva ino anonatogwa naOwen Mudhan'uve panguva inoi achiti Idi Mnangagwa is going nowhere. Panguva inoi zvajamukwa nevanhu ndodwa subscriber like turn on the bell icon tibida panapa paHeadways ai vanobuda vachiposta Mudhan'uve wamuri kuona oyo achideliver speech yake. Aiwa wabuda nyora achiti Mudha says Idi going nowhere. He must ask Grace what happened to Robert Gabriel Mugabe after she said that nonsense before 2018 elections. Mafungiro evanhu sandiwo mafungiro aMwari. You cannot declare that as if you are God. At the same time, ZANU is the one which is causing the suffering we are facing. Idi Mnangagwa must repent. Ndo mashoko anobuda panapa achiudziwa vakomana aiwa veZANU-PF vana Mudhan'uve vachiudza kunzi aiwa vakomana hamungakwanisi kuuya muchiuya muchichanda maslogans enyu muchiganza muchiti aiwa Idi Mnangagwa hapana kwaari kuenda. Anovapa reference kuti aiwa ndambobvunza vana Grace Mugabe, munovabvunza kuti zvii zvakaitika. Vanouya vachiganza vachitaura vane confidence as if ndivo vatova vana Mwari, ndivo vanoonekwa as if ndivo vanokwanisa kumeka madecisions achitoitika pano panyika. Zviri kuuya pana panguva inoi vanhu vachinyatsokuuya vachiti ZANU-PF ndiri kukonzeresa kutambura munyika yeZimbabwe. Mukaona vanhu mukava mumastreets kana mavendors vanhu vachinzwa tsitsi kana vanhu vasina chokupfeka kana chokudya is the works of the ruling party ZANU-PF. Mashoko ari kuda panguva ino ari kunyatsokuonekwa kunzi aiwa ZANU-PF vanhu kwese kwese vari kungoti it must go zvanyanya. Even varimo muZANU-PF macho panguva ino vari kuona kuti aiwa kutoramba uchitosapota asi mhuri nefamily yako nyangwe nevabereki vachitambura hapana kwatinenge tichienda. Pinai kumese chemedu dzemafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Subscribe like